Right, achita. Zviriseko mama. Ndara. Koti taure kana mawana turi kunzwa. Mawana. Ndadio ndara. Kwati kanzi competition yaitwa nezuro yembatutu yakamwa papana kudana nauyo namachipisi. Vakaita competition yavo. Oh. Saka varova mademo mangani. Alo? Yakuda karwa 2. Ko machipisi akarova mangani. Saka ndiyakawina competition. Akawina DP manje asi competition iri ya DP. Abva azokrara. Anda. Ika. Asakrara nhasi kanoti misu. Asakrara nhasi. Asa blame team. A blame team. Anda blame with B. Vakatosenda nozvibhezhinesi. Yanda vatonora chipatara. Kokuda akazopona anzi makamudhoza kudhoza wai unodhoza sei kudhoza vadaita takatanga tambomupakira shuga iri diluted newater nobva tatizama kuda mupa mahiu tasimbe ndo madzokera akaita kuda mani takasiya tori conscious meno ndazomuona nhasi ko uyu makadi unomudhoza bhozi wangu ari tuko uyu handamboziva kuti zvakazoitika kwaari umangotakura kuda mukaenda naye vatikuda ndo wedu uyu bachura seni ndo watakakwanisa kuenda naye mukati uya nemukadzi anoonekone chivo aiwa plus aizviya anditakazviti shasha anorova akati fondorova magrati kuti akatomwa fo saka anga akadhailutwa rikanoti anga akadhailutwa cheto red zvakumamwira ako andokuona everytime vasiyana netimu zvemacompetition ndopenge anototoisichapira zvedu kasikanga tetonge toelafa but tongonotuka musikwini tokena manje munozati chinoita kuti ndiroemba tutu ziri slochika ndichibva pana ndizoenda kugrand kunovafana vanguva ane vakutanga 50 makotsi manje ndikozostika pamwe ndiendane skini mberi ndikastika manje makastoma azvizoda nyangwa mudzakare chipana kunge amboshanda nayo kubasa kwangu akuti kunyanya kudhakwa ukadhakwa zvirabunoma unogona kurohwa nevanhu saka iore isusu toti nyaya yecompetition yakatoti zviriautiswa stock iri kubuda uku iri high grade aiwa kwete zvestock kanachi munhu kana anga agara achirwara pamwana aine zvirwere zvake but akakagemura vanhu vakawanda vanhu sofa vagemura vakawanda kunyunirino iroanazwa kuti anzi atitaure zvedusaka nisichatofa futi atitatomira akumira kune kuri bhozi wobva wachivesa tungonzwa kuti arizonzi hana live saka uriona saka karikosa kalive saka zvinoauteri madhira vamadhira pana nobuda wazviona mani but kanochorova zvako uchigona kumisa bhozi kana zvinhu zvazve sort of like 100%. Yofunga kuti kaso yese yatinomwa ichitidzaka it's 4.5 andoni but inotinama sei zvimwe zvitori correct zvotipedza kurwa 1 quart yekasoru 1 unowatodhakwa zvofanana nona nhasi ari sitokena kune zuro mari muzonga anogwina nezuro rakandigwina zvoti nhasi adatomborwa dopasi ndimbochinyotoma mangwana fura doko chi dokeno ndiri bho ndotanga unyasobanda kasiyana muzviri bho but boys apa munoita muchidhonza vamwako ndo azvokurosana parikonozoti ndo wako nomutorota plazi munozati kuda atomureskiwa ndiani ndijefa kamutorera ke3 zvinakudaubeura futi seke iwe akatorwa jeff ke3 shit zaiona kuti dakangorova ivhangozvifinisha apa pasina kudziwa doro rinonzi mbatutu can kill kana ukarimwa zvimwe zviya zvekuti mbatutu ai saka zvangofanira kumwa poisi munoti aisikwezve zvinhu zvinovava zvakadaro saka pakaipa mamboona wapedza kurova mbatutu fesi yako chaichaiyo unenge waofinya ndakanakanakaronembatutuafinyama iweungakashatirwa mini kuti wapedza kurova mbatutu une wakufinyama vinyama zvimwe unongochidhonzikoikugona kurova here so ameneverenenge chichoka so chikudhonza dhonza ingapakai unozona kuti wa strong kilimanjaro kilimanjaro vamashoko ajita mbatuti kutengeswa mazuva ano bhoyi mbatuti kutengeswa mazuva ano bho zvakuenda nedilution yako
iwo angati mbatu yari kuona kuti more concentrated womva kuti dumbu ratushomatwa aiwa inoda kuzadzwa mazichi mazivhati wopedza nguva uinayo kwatoti womva wangoiti gagaga zvafanana kuti ukatora acid munoizi womva idira pamupanu so inoita se corrosion zvatozita corrosion but boys unoziva kuti pane vasara zvangu tichikukula tirai mazivhata uri kuplanta istafu yamune muchida mumwe munomutumira but tikuna mumwe munhu akapiwa 1 week chakata mabhulangu ndokugira 20 pakazonatadza kusvika ma1 week kwesi munodi kumboti daro changokeno macompetition yake macompetition akazvidira pakazonatadza kuna 20 unisa hata not 20 ngotazongoenda 1 week 7 days opinda mufebruary otokanda ndakutoona wapedza katatenga karugu asitiri apa towasipatongotinedza machipisi amachipisi atisiya akavafoma temake chatoenda ikoko saka chatora information imima vataura kuti munhu akaita competition nakuda video yakaisa iyi ndiye akunzi afa mavatauri mati munhu akaita competition nakuda apa paitadza vakombita vega mhero zvavo isati tombokombita chitoroenda upi kana pasapa ndaunonjoriyo aiwa asiri bhotengisa waspa vakomana vatopedza Ndio mimi sitopoza.